Bellarmine Chatunga Mugabe and also Mama V nemamwe masocialite emunyika yeZimbabwe akasiyana-siyana osenda condolences kuhama dza Dog Judah uyo wekabrother Standmaster. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata news dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiyo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tine mashoko atiri kutambira anova ari mashoko atenderedzwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe pachiziviswa nezverufu rwaDog Judah anova ari mwana airarama neurema akabatsiridzwa neveruzhinji rwemunyika yeZimbabwe kuzosvika azowana pake panoti pamusha pekugara ende anga atarisana nekuti achivake musha wake akuti agogara pamusha apa, asi akarwara zvenguva diki diki kubva zvichitsanangurwa kubva musi weFriday kuzosvika zuva remusi wesvondo manheru ranezuro ndipo pakatsanangurwa zverufu rwake. So veruzhinji vari kusenda macondolence message vachichema nehama dzaDog Judah. Mama V vanyorawo mashoko avo vachiti this is so sad, may he so rest in peace. Koita zvakare mashoko ari kubva kuna Bellarmine Chatunga Mugabe anyora papeji rake achiti it's painful to lose such a vibrant and a promising young man. I'm beyond hurt. Go well Dog Judah. Mwari vatana ruwa ravo. Today we are in Bulawayo helping the disabled and the albinism. We wouldn't stop. Do mashoko anyorwa. Koita zvakare muimbi anozivikanwa anemba mimhanzi yemunyika yeZimbabwe anova Ricky Fire Music anyora mashoko achiti iye kana kuri kutonga kwaMwari hatina zvatingaite, asi kana vari varoyi varwadziwa nekudiwa kwanga kuchiitwa mwana nemhuri yeZimbabwe. Ini ndinoti dai vadzimu vaJudha naMwari waJudha varatidza chipawa munhu akazviita abayiwe nepfumo rake, varoyi ngavakandwe paburayi. Ndo mashoko aRicky Fire akati RIP Dr. Judah. Koita zvakare vakasiyana-siyana vanosanganisiro anova Fagio Maroa anyora iye achiti kune vanhu muupenyu vanongoda kukuona uchitambudzika zvikangoita sezvakunakidza, they will kill or destroy that thing, achikuunza mufaro wako. The boy was now like a breadwinner, and I tell you kune vamwe vaitorwadziwa rokunzwa kuvhairirwa. Guys, I'm very disturbed nechimufana ichi chaidika mani. I believe in God, in God's time, but I also believe kuti kune vanhu vane moyo wakashata, especially vanonyobedzera kuswedera pedyo dziri mhandu. Zorora murugare Judah. To my brother Standmaster, I know how you are feeling. It's a bad one. Imwe inenge ichiti I did well. Iwe dai ndakasiyana naye and more other question. To everyone who played a role or support our brother nematambudziko ndo nzira yedu tese. Ndo mashoko ari kubva veruzhinji vari kusenda macondolence akasiyana-siyana vachichema nemhuri Judah ekunova Judah aidikanwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Ndidzo nhau dzatakabata zuva ranhasi. Tinoramba tichikupai zvizhinji zvinenge zvichiitika.